Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Case number 82 ya 2024 is pakati SDCH Primary School. Josephat Gavion. Josephat umshezo udarira Chief Kandea mswa 21/7/2024 mswa nasi zvipindura nyaya wakamhanhariwa inoti unofanira kubhadhara mari yechikoro inoita 260 yevana vanoti vengai natatenda vanodzidza pachibhuru. Mhosva yakamhanhara vaSDC gavheni, mhosva yakamhanhariwa vaizwa ichivereka uri kuibvuma here kana kuiramba kuti kuramba kubhadhara mari yechikoro uri kubvuma tinzwe kuti ivo vana vasamubhadhariwa imari yasina mubhendo wabhadhara tizive mupe judgment zvakanaka. Imari ivana tuwa isina kubhadhara asa usati wabhadhara mari iwewe 260 ukuzviziva kuti 260 ivana varini vasina kubhadhara saka ukuti zvizoita sei chinoitika pamusoro mawaniro anenge akasakanirika kwavo mawaniro mari akasiyana mukati mekurarama. Zvigando ainorarama iri mumapurasi akausiwa saka kuwana kwedu mari manje inotinesei inonetsa kusingaasi kuti ndibhadhare vana school fees inonetsa utowana kunekapo mari kuchikoro patemu kwakubhadhara mari kwakubhadhara patemu kwakubhadhara $20 then mvura irimo here mumanzvimbo kana kuti magadheni irimo here chipini patogara magadheni aripo zvokuti hapana mabhanduru emuriwo yanongotengeswa yemadhora kana ema50 cents iva hurimera une huku dzokuchengetedza dzechibhoyi tinowanika turipo itotiyo kuti toti $20 petemu mwedzi mingani mitatu patemu patemu chaipo chaipo uri kushaya kana kuti $7 yokutengesa huku 1 kana kuti yokutengesa mabhanduru 7 yemuriwo kuti pamwedzi unondoendesa $7 mwedzi unoendesa $7 mwedzi unoendesa $7 zviri kurema nonyaya kuti kupohwa chachepa hapana handisi kutaura zvekupohwa ndinotaura zvekugadheni. Handikuona ndataura zvohuku dzechibhoyi, ndataura zvekugadheni kuti semunhu nevana vako iwa ukwanisa here kuwashandira kuti iwe vane vavo vakwanise kuwana mabhanduru emuriwo yavanotengesa kuti iwe uvaendesere kuchikoro patemu kuti zvifambe. Nekuti ukatengesa mabhanduru 5 pamwe pasvondo kuroti unenge ne $5 kuendesa kuchikoro vanoramba here kutambira mari iyo haufungi
Sakaona machikoro chinotora vanhu. Handiti sakautadza kuti muntu ugari njava autadza kuziva. Wapedzeredza wokuona zvokuda kuita pamwe muchichachiita. Totaura kuti saka yati kusoma kuti kana usina kubhara tinokuita kuti tokusendera toenda kuikira kana kustate kuti toona kuti togoenda kuropika bhozi chikora choda kutovaka usvite papurasi yemurungu pama-A2 ndo pane munhu akatova no-A2 saka ipapo iwo ndopauratidza kuti ulimiwo kana kuti ushande kuti ubhadhire mwana wechikoro. Unaona marabi yetu anoti netsei because nzvimbo chacho kuti urime chibagire checho unodzi uyo unishandire unoda basa iwe unoda basa asa kushanda kushanda toshanda uzvokuti unotoshanda mumunda kana panesi chako kuti ndingave kugona kushanda panesi aiwa zveso tozoti sizvikuwa mari yako mufemuchena nemurungu wako ukambotsvaga here basa kana kuvanhu vakaita seisuso kana munachangamira kuti changamira idoya zvaunodi mukomana wenyu basa ndikuitire zvese pabasa hauna kunozoti urungochema uri panzvimbo saka vati musi wa 4 unozoya unyenditaurira kuti mari iyo yabhadharwa kana usina anzi kuenda kujeri izvozvo unofanira kutsvaga basa riripo vese vanhu kuda pambiwa changamira chavakomana vanoshanda changamira vari kuti anofanira kubhadhara iyoyo mari iyoyo kusvika musi wa 4 anofanira kunge abhadhara mari yechikoro. Vabereki kufunga kwenyu nyaya yekutaura kumoyo zvaari kutaura kungadai kunyadzidziwa here panyika panoona kuti zvikoro zvinovaka pamusoro changamira ndada kubvunzawo mukomana rako wati unonzi Gideon ndeno aiwa Gideon ndeno vanoshandisa gavhiyo nevana vako pamusoro wangu ndingotsinira zvataurona mama zvokuti unoronga muriendaita sechibvumbamiro chikoro irambe revana ramangwana ende mamuri mabeitu hamungashaiko kana inga pane madhamu ndavaininakanotisapanopatano pane manhedayo madhemu unakushupika iwo iye anoshandira mu-A2 atika mu-A2 ndiye ari kurima hakupiwa kuri pachibasa kwari kudza kunga kuti ndibhadharire mari yemwana wechikoro ini zvangu ndichishanda zvangu pachibhuri pachoka sio wakati gani wakatenga nini leo sio wakatenga nini Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.